vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nechimwe chirongwa. Like I said, kune avo vanenge vaine prayer request, you can come to my inbox so that vedare vange vachizokunamatirai. So this is a segment for prayer request. Regai ndikuverengerei prayer request kune avo vauya prayer request avo. Hanzi, hello everyone, ndauyawo pano, moyo wangu uri kurema. I have a heavy heart. I need your prayer and support. Upenyu wangu uri kurwadza. It's like I am always at a crossroad and handitombozivi which way to turn to. Kune avo vanogona kunamata. May you pray for the Holy Spirit to guide me. Mukomanashi, the struggles of daily life in Zimbabwe is being weighing down on me. I am someone that used to have a lot of money, but now I am battling with my own self so much that I have now started cheating on my husband na bosi vangu. Murume wangu he used to work, but iko zvino zvinhu zvakaita kuoma. He had an accident, and what hurts me is that when I look at my family, they are suffering. Amai vangu vari kurwara, apa ininiwo futi wacho ndiri kutozvitambudzikirawo. We even struggle to afford her medication. Apa vanin'ina vangu, since I am the firstborn in the family, they look to me for strength. Kana kuenda kuchurch, ndava kungoendawo kuchurch zvezita, but I feel like I am failing them. I have prayed, I have cried, begged God for solutions. I am still waiting for a breakthrough. There are things that I have done in desperation, things that I am not proud of. I am asking for your prayers and healing in my family, and I also want God to forgive me for what I have done. Please, when you post my story, ndisivisewo ndichange ndichizotevererawo ndiri comment section. I need your prayers even from you, Brother Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo comment section, uye zvekare nekuvanamatira. Wherever you are, let us try to pray for him. But vahanzvadzi, you need to stop living in sin, because kunyangwe vedare vakakunamatirai, but the fact yekuti you are living in sin, muchiita choupombwe nemurume iyeye, your situation may not change, because minamato hakuna kwainenge ichimboenda. Pane imwe zvekare prayer request yandatumidzirwa, regai ndinge ndichikuverengerai. Makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I need your prayers because there are some other things that I did and I don't know what else to do. In our family, there is the spirit of disunity. For months now, I have been fighting with one of my brother simply because pane zviri kuitika mumhuri. Saka inini I took my own decisions that I thought were the best for me, and what was meant to unite us patakambogara pasi discussing about that issue, this has even led to us being not organized and not united, because mukufamba pane vamwe vari kuti tinofanira kuenda kuchurch, vamwe vari kuti ngatingoendai kun'anga ka1, because as a family we can see kuti there is something that is taking place in the family. Saka inini ndakabva ndachizotuka hama dzepedyo avo vainge vachiti ngatiendei kun'anga, ndikabva ndavati mune madhimoni. Ngomanashi, from there on I then stopped praying for them, and I did let pride guide me when I was saying whatever that I said. Saka right now I feel so miserable because andisisina kana hama kana imwe chete zvayo yandava kuwirirana nayo, because like in the family kwatova negroup A negroup B. Mugroup A avo vanoti vanonamata. I have since left that group, ndava kuzviitirawo zvangu mukomanashi, in which I know kuti it is a bad thing that I am doing,
I need your listeners to pray for me because I still need our family to be united. How can I pray when I know that I am no longer speaking with my relatives? I love my relatives such that it hurts me a lot. Uye zvekare, please ndinamatireiwo because ndine pride. I know kuti ndiri munhu ane pride. Handikwanisi kana kukumbira umwe munhu wandinenge ndakanganisira ruregerero, including my husband, akazotosvika pakujairirawo kuti akaroora mukadzi ane pride, in which I know kuti pride is not a good thing. I'll be following through also in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mu comment section, and also let us pray against that spirit of pride that has caused the family not to be united. Ngativabatsireiwo tichivanamatira. I really wish that one day as the Confession family tinova nemazuva ekuti on Monday everyone who listens to this channel you fast, whether you are Christian or not. It will help. Ikedzaitibva tenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, handitombozivi kuti ndotiwo kudii. Ininiwo wacho kana kutonyora kunotondinetsa because ndakagumirawo grade 5. So mukoma, pandinenge ndakanganisa, you can help me. I need help. Zita rangu ndinoitwa M, uye zvekare ndikuraramawo ndiri munyika yevatorwa. Ndiri kufamba ndiri murima mukoma. Mweya wangu neupenyu hwangu unotongwa nemadhimoni. Ndinobvawo kuzimu, ndigere muno muLouis Trichardt mandagara kwemakore nemakore, ende ndinoitawo zveuroyi mukoma Nash. Ndinoitawo zvekutengesa zvekare. Saka izvi zvekuroya ndakazvitangirira pandainge ndichiri kumusha. Ndakazoti ndauya kunoku kuLouis ndainge ndichitodawo kutodarikira, saka ndakabva ndazotanga kugara pamba pevamwe gogo. Mavhenda anoroya mukoma Nash. Ivo vanotongogadzira vana vavo nedzimwe nzira dzekuti wako mwana, kana uchishandisa mishonga zvezvekunzi mwana aurawa nenhova, vane mimwe mishonga yavanoshandisa yakasimba zvekuti wako mwana anongorwara 2 days obva atofa kana akatamba kana kusangana nemwana anenge akagadzirwa nhova ari muvhenda. Saka pamba pandainge ndichigara ndichiitirawo peace job, handiti munoziva kuti vavhenda vanofarira kurima stereki. Saka ndainge ndichiita kapeace job tichida kudarikira kuti tinge tichizoenda kuPretoria, but ndakabva ndazoita connection navo gogo vacho because vainge vachiitawo zvekuroya. Ndobva tatanga kufamba tose, ndokubva ndatotanga kutogara muno muvhenda, vakatonditorisawo chitupa chemuno mukoma Nash. Saka mukuroya kwedu uku mukoma, ndisingatambisiri vanhu nguva, nditori nevanhu vandinokwanisa kuverenga vandakadyisa varere, vandakatouraya mushure mekunge ndavadyisa. Saka handizivi kuti Mwari vanokwanisa kundiregerera here, kana kuri kunzi Mwari vanokwanisa kundiregerera. Please ndinamatireiwo ndikwanise kuwana simba chairo rekuti iniwo pache zvangu ndikwanise kuzongopfugama. Handitokwanise mukoma, nekuti ndinoti kana ndikada kupfugama kuti ndige ndichinamata, chimwe chezvidhoma changu chinouya chobva chandibata mumabvi umo, zvekuti ndinenge ndava kuita sekunge munhu ari paralyzed, kana kutopendesa makumbo ndinenge ndava kusakwanisa, zviya zvekuti haungambofi wakapfugama iwe uchinamata. Pray for me so that I can be protected, because nyaya idzi dzandava kuda kutangana nadzo dzekunamata dzinokwanisa kuzondisvitsa muguva. I want courage only. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi chandiri kungoda courage, zvivindi zvokuti ndingoti today I want to pray. Ngatitaurei navo mu comment section. Pakaipa.